mukati meino festive season. Accident free mweya inoda ropa mukati mema holidays. Vana venyu ava ngavachengetwe. I pray for the viewers of this platform, ivo nehama dzavo neshamwari dzavo muupenyu hwavo. Nyasha dzenyu ngadzivachengete. Ndarayira mweya wemuaccident uregere kubata pavari. Vana venyu vanzvenge sei, vana venyu vapone sei, vana venyu varwire muzita raJesu Kristu weNazareta. All those who are traveling, nevari kusara mudzimba, baba ndataura utano, ndataura kuchengetwa nekugoneswa nemi muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Nazareta. Matthew chapter 14. Matthew chapter 14. Matthew chapter 14. Matthew chapter 14. Verse 31. Matthew 14 verse 31, and I'll read. Jesus immediately reached out his hand, took hold of him, saying to him, O you of little faith, why did you doubt? And when they got into the boat, the wind ceased. And those on the boat worshipped him, saying, Truly you are the Son of God. Nyanda bata panapa ndiya Peter akisudzwa neruoko naJesu. Jesu wakadana Peter wakafamba pamvura, asvika pana Jesu anga akunyura. Jesu ndokubva mubata neruoko akamusumudza. Ndokubva ataura pamusoro pe little faith, kutenda kushoma. But not at the positive side of the little faith of Peter. Peter abuda muboti akafamba pamvura akatanga kunyura. Ari kunzi naJesu, you are of little faith, ane kutenda kushoma. The other disciples remained in the boat, which means their level of faith haisi kuqualify kuenda pa little faith. They don't have faith at all. Challenge yava murwisa, yava kuvadza to an extent yekuti the faith is gone. Peter is the only man, although anga akunyura, but just one mention that the faith was also in Peter, nyango yanga iri little faith. Autange nezvakakura, unotanga nezvidiki zvogozokura. So the little faith of Peter is a dimension of faith yekuti he can come out of the boat. I want to preach pamusoro pekubuda mboat. Nekuda kwekuti vazhinji vedu we focus nekuti Peter akazofamba akati nyure. But the powerful thing chakaitwa na Peter is to come out of the boat, stepping on the water. Ipapo ndo pane greatest challenge. Nokuti mind yemunhu iye mukurarama kwake asati azviita kubuda mubhoti obva atsika pamvura. So chakaminister kwaari kuti agona kuva nemaguts nesimba rekuti I will come out of this boat. That dimension of little faith was powerful enough kuudza Peter kuti you can come out. Pastor Desire Dangirwa, God bless you, kwakadiko kujobek. Amadzangu ndada kunamata neyo mangwanani angu. Pane rimwe bhoti raunofanirwa kubuda. Peter une zvaari kubalansisa. Peter understanding yake naturally haimutendere kubuda mubhoti ofamba pamvura. Kutobuda mubhoti kwacho haimutendere. But on this text Jesu ari kuti you have little faith. But ndoda kuona the positive side of little faith nekuona netimu risina faith zvachose. Why? Because chinhu chese chinotangira pa little pazvishoma chichikura. Chinhu chese chinotanga chiri chidiki chobva chakura. So Peter ane chinhu chaainacho panapa. Although it's so little, but zvamupa the courage to come out of the boat. Ndoda kunamata ndichisa declaration muupenyu hwako. Pane pamwe paunonzwa kuti I must do this, but the starting point kutanga chinhu kunonetsa. Chinhu chese chaunoona chichiitwa nevanhu ukavabvunza how they start, vakatanga sei, it was not easy. I remember when I started ministering kuma streets, the first day ndakaenda parengi kundoparidza, ndakamira parengi for almost 30 minutes without saying any word. Ndichidebata mumind mangu mumoyo mangu kuti ndadaniwana Mwari here, zvinoita here, vanhu vanonditeera. I had so many questions in me.
kureva kuti to start kutanga, it's not easy. So I pray for that dimension of little faith. Kutenda ngakungobata nyange kukava kushoma, but ngakukusunde kubuda mumabhoti. Potera ndikutaura nezvaro izvezvi. Ibhoti retradition, ibhoti recommunity, ibhoti remafungiro ako. Vanotaura mutauro wechirungu vanoti thinking outside the box. Which means kune a normal way to think, kune ma systems are normal anoitwa nevanhu. But there are times you need to think outside the box. To believe in yourself. To believe kuti aiwa izvi zvinoita ndakutoita inini. Kutanga chinhu kwese kunonetsa. Unenge une ma questions ekuti ko zvikasaita, ko zvikasabuda, ko zvikabondera. Izvezvi une vision, une plan yezvimwe zvinhu zvombe muupenyu. But you are trapped in a boat rine mafungiro ari common evamwe vako nema-advice avo ekuti ko ukabuda mubhoti ukanyura, ko ukatanga business racho rikasafamba, ko ukatanga kuzviita zvikanzi hazvichabhadhara zvisina mari. Mazwi iwayo ari normal mumind dzemunhu kuti ko ndikazviita zvikasabudirira. Zvikasabudirira vanhu vachati kudii? So starting kutanga kuvamba chinhu, it's not easy. So Peter ari kunzi naJesu, you of little faith. Murume abuda mubhoti. So little faith inotombodiwa. Nekuda kwekuti timu rasara riri mubhoti, faith yacho haisisipo zvachose. Because of fear, because of the challenges, the wind against the boat. But Peter, mu dimension yeli to faith, he came out of the boat. Mwari ngavakupe kutenda, nyangwe kukava kudiki, for you to come out of that boat. Boat rinobudika irori. Panotsikika pamvura pausati wambotsika. Tenda kuti Mwari chinhu chandakutanga kuita iko zvino. Ndiwanireiwo nyasha. Ndiwanireiwo nyasha. Kutanga kunonetsa. Mind ine zvainofunga, une zvaunonzwa, une marerero ako, vanhu vari around you vane zvavanotaura. Kuti yawafunga kuita iyi, ko ikasaita. Ko kana watanga chinhu chacho, vanhu vakasamira newe. Ndati iyoyo common sense. Ndokufunga kunodiwa muupenyu. So tine vanhu vekuti dai vatova vanhu vakuru pakuita zvimwe zvinhu mulife. But chakavadzivisa ndechekuti haasi enemy outside akavadzivisa, ivo pachavo vaizvipa mubvunzo. Zvinozodii mangwana zvikasafamba zvakanaka ndinodii, zvikasafamba zvakanaka zvinodii. Vamwe vanotaura vanoti kusatora risk itoriwo futi risk. Kusatotora risk itori futi risk. But yandiri kuparidza panapa haisi nyaya yerisk, ifaith. Faith is the evidence of things not seen. Zvoreva kuti Peter nekuda kwekuti ari kuzviita akatarisa pana Jesu, thank God haana kunyura. Nekuda kwekuti he was close to him, Jesu akatambanudza ruoko akasimudza Peter. Zvoreva kuti ukazviita une mind yekuziva Mwari, kutenda Mwari, uchinamata Mwari, the hand of the Lord is not short. Problem ndeyekutora risk uri outside his word. Problem ndeyekutora risk without believing and trusting him. Saka tinoona kuti pane nguva yekuti munhu unoti aiwa mufundisi namatire ndine ka project kandaita zvinhu hazvichafamba zvakanaka. But at the beginning hauna kutanga nekuti Mwari ndakuita zvinhu izvi Mwari ndibatsirei. Munhu anotanga kuita zvinhu zvake zvikasafamba zvakanaka oti Mwari ngavachiuya mulife. Peter hongo ane little faith, but achibuda mubhoti amenshena zita raJesu, kana murimi nditenderei nduwe. Kureva kuti ari kufamba number 1 mukutenderwa, number 2 achienda kuna Jesu wacho. I want to pray with you this morning. Une zvinhu zvaroda kuita mulife, but your mind is the biggest hindrance, because une zvauri kufunga kuti ko zvikasaita
ko ndikabva ndangonyura ko vanhu vakasamira neni. Munamato wangu ndewekuti Mwari ngavamire newe pane chese chaunoda kutanga nekuvamba muupenyu. Mwari ngavamire newe. Isa rutendo rwako muna Mwari. Peter of little faith came out of the boat. Boat is system of thinking iri normal mu community, mu society. Mungu wakashoma kuti uwe nepfungwa yekuti kozvikaita. Dai Mwari atiwanira nyasha. Dai Mwari vatichengeta nekutigonesa. Ndikunamata newe mudikani mangwanani ano. May the good Lord bless you. Zvakare mangwanani on this prayer devotion. Mwari werugare vakuchengetei. Abel Sibanda, God bless you. Gertrude Makomo, God bless you. Melin Chitaka, God bless you. Messi Muchagonei, God bless you. Geti Rudo, may the good Lord bless you. Hama dzangu muswere munyasha. Mwari werugare vakuchengetei. Mwari wenyasha vakugonesei. Zephanias Chaiva, God bless you. Nyasha dzamwari dzikuvhumbamirei pamunopinda nepamunobuda. Chese chaunoda kuvamba mudikari Mwari ngaakutungamirira. Lisandra, God bless you. Mariam Boroma, God bless you. Brenda Dorothy, God bless you. Shailini Dlamini, Patience Kudzingo, Fungai Jambwa, Nyati Patience. Chese chamunoda kuvamba Mwari ngavakutungamirei. Pese paunoda kuira pasi ruoko rwaMwari ngarukusimudze nenyasha. Ruti Zvomuya, Nero Nyakupita, Mabiti Pedze, Ani Wande, God bless you. Rachel Chawatama, Brena T Madzinga, Rosima Fukidze, God bless you. Brenda Gwanas, God bless you. Tapiwa Peter, God bless you. Frank Manyere, God bless you. Mupaikwa Peter, Mwari vakutungamirire, Mwari vakuchengetei, vakugonese. Sly T-Man, may the good Lord bless you. Poshia Luzi, God bless you. Mashia Chinowe, God bless you. Josiah Medi, God bless you. Silas Gwatizo, may the good Lord bless you. Maria Boroma Shadaji, favor upon your life. Melin Chitaka, Linda Machisi, God bless you. Fakero Tawanda, God bless you. Favor upon your life. Nyashadzwanzi, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonese. Arlon Elijah Muti, God bless you. Nyashadzwanzi, Tinotenda Angelica Rumbi Jr., favor upon your life in the name of Jesus. So tisanganiswe zvakare mangwanani on this platform same time. Nyashadzwanzi, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonese. You can also send your airtime so that later continue broadcast my daily devotion edu. Be a partner of this ministry by sending your airtime on my number 0772 914 701. God bless you. Bye bye. Muswere munyasha, Mwari vakuchengetei muzita ra Jesu. Amen. Bye bye.